yanga yakapamhama zvingasvike kuma 20 meters wide. Yakareba zvekuti ini handina kugona kuona kwayakagumira, but I could see with my eyes a radius of more than 6 kilometers. Aidhonza ngoro iyoyo asi yanga isina chinhu, asi yairamba kufamba mamuri mujecha ine mavhiri esimbi. Ishe akanditi murume uyu iye Mwari haasi kufara nezvaari kuitwa. Kune vanhu vachachererwa nekuda kwaHope Chin'ono. Mwari haasi kufara nezviri kuitwa nevana veZimbabwe, kushaiwa hanya nebasa riri kuitwa naHope Chin'ono. Hope Chin'ono haana kutanga musangano unopikisa hurumende. Haasi kuda kuita president kana kuita MP. Zvinhu zviri kutaurwa naHope Chin'ono zvinhu zvinobhenefita vanhu vese veZimbabwe. Pfungwa yakapinda muna Hope Chin'ono yakabva kuna Mwari. Muchimuona akadaro Hope Chin'ono muranda waMwari. Akaiswa kunyika kuti arunge nyika, agotaura izwi achiratidza vanhu zvisi kuonekwa navanhu, zviri kukanganisa vanhu, vachichema kuna Mwari kuti Mwari tibatsireiwo nyika yedu inake. Mwari akatuma Hope kuti zvinhu zvamuri kuchema kwandiri hazvina ini, zviri mumaoko menyu nekusatendeka, nekusavimbika, nekusaita basa ramakanzi muite neutariri hwakatendeka kuna Mwari muridzi wenyika. Shungu dziri muna Hope ndedzaMwari, dzakaiswa maari naMwari. Vanhu vanomutuka kana achitaura zvinhu zviri kukanganiswa zvinogona kugadziriswa nenyika, nyika ikaita zvakanaka, zvipatara zvikashanda, manesi nemadhokta vakatambira mari inobatsira upenyu hwavo nevana vavo nemhuri dzavo, maticha akadzidzisa vana vedu achiwana mari inovakwanira kuita zvavanoda, mapurisa nemasoja vawana maresources, marodzi ogadzirwa. Ndo zviri kutaurwa naHopewell. Munomutukirei? Hope haana kumboti ndipei chigaro muhurumende. Hope haana kumboti ndipei mari. Hope haana kumboti ndoda kubvisa vaMnangagwa pachigaro. Ari kuti vari Mnangagwa ngavabvise corruption muhurumende. Muri kushungurudzirei Hope Chin'ono? Izvi zvandiri kutaura zvabva kuna Mwari izvi. Handisi kutarisira kuti muzvitende. Ndiri kutaura kuti kana zvaitika musazoti hazvina kutaurwa, zvangoitika. Kune vanhu vakuru vachachererwa kana vakasarega kuramba vachishungurudza Hopewell. Vana veZimbabwe, munhu wamaifanira kuona kuti ndewenyu ndiHopewell Chin'ono. Zviri kutaurwa naHopewell zvikagadziriswa, vanhu veZANU neveMDC nevamwe vanhu vanosapota mamwe mapato akasiyana-siyana vese vanobhenefita. Zviri wrong kuti vanhu vadivide vachinzi ava ndevebato rakati, ava ndevebato rakati. Bato ndo rinofanira kuita revanhu, kwete kuti vanhu vaite vebato. Vanhu vana veZimbabwe, hakuna chipatara chinorapwa veZANU nechimwe chipatara chinorapwa veMDC. Chinotitadzisa kubatana chii kuti taura zvinhu zvinovaka nyika yedu? Zvemusangano zvine basa rei? Takazvarwa nemusangano here? Takaendeswa kuchikoro nemusangano here? Hausi mwana weZimbabwe here? Ndakaona Hope aneta ava kukweva makumbo achiburitsa dikita nemisodzi, asi misodzi yake yange yakasangana neropa. Ishe akanditi pane kurangana kuripo pakati pevanogara munzvimbo dzakakwirira kuti vamuisire poison mumuviri wake agofa zvishoma nezvishoma. Ndizvo zvinhu zvakandichemedza izvozvo, nekuti Ishe akati kana zvinhu izvozvo zvikaitika, nyika yedu yeZimbabwe ichatakura chimwe chituko chakakura kudarika chatiinacho, chisingazogona kubviswa kunze kwekutenge makore 30 apfuura nekuda kwemunhu 1. Ishe akandiratidza kuti kubva nyika ino ichiwana kuzvitonga kuzere kusvikira nhasi, makamutswa vanhu vatatu vane mwoyo wakachena wekuda kubatsira vanhu veZimbabwe munyika muno. Vaviri vavo vakafa. One asara ndiHope Chin'ono. Tiri kutaura vanhu vari kunyika, vari kutaura nyaya dzenyika dzinovaka nyika, kwete vanhu vari kuchechi. He is a man with a pure heart. He is a man with a clean heart. He is not a man with a personal motive to line his pockets and become one of the political elites. No, he's not like that. Ndinoda kupedzesa ndichiti pakati pevanhu vari kubata Hopewell Chin'ono, vanomusunga, vanomuvharira, vanomurova, vanomupazira imba, vanomutonga mudare redzimhosva. Kana paine anoziva vanhu ava mazita avo vese, nyora pasi. Vakaramba vachiita zvavari kumuita izvi, kubva nhasi kusvika 3 years ticharasikirwa nevakawanda vavo pakati ava. Ndaona mutongi mudare redzimhosva achitanga kuregera kutonga kuita basa rake, abatwa nedenda rinomutadzisa kuita basa kweupenyu hwake hwese. Mwari haasi kufara. Ini ndinonzi Talent Farai Chiwenga. Ndiri kutaura ndabva kuna Mwari. Kana ndisina kunzwa Mwari, zvichaonekwa. Kana ndanzwa Mwari, zvichaonekwa. Mwari akuitirei zvakanaka. Tasvika pakupera kwe.